Madekwana hama, tiri pano tauya papart 5 yerubhabhatidzo rwaJohane. Takati panapa toda kutaura nezverubhabhatidzo rwaJesu Kristu, nokuti rwuri pasi kana kuti runotevera rubhabhatidzo rwaJohane. Rubhabhatidzo rwaJesu rwuri pamberi, asi chinotanga rubhabhatidzo rwaJohane. Asi ndakumbokupai muenzaniso wekuti rubhabhatidzo rwaJesu rwomweya runofamba sei. Imi makanzwa kuti munhu mweya handi, uyezve Mwari anotsvaga anomunamata mumweya nomuzvokwadi. Zvokwadi yakauya nani? naJesu. Muri kupanzwa apo? Zvokwadi chi? Ishoko raMwari handi, nenzira yarakaiswa naJesu yatimbodaro. Nekuti zvinhu zvose zvine zvekutaura nezvenzira nzira. Makamuzwa kunzi kwaMbenge kuna madzibaba nzira, kwakazoitawo madzibaba gwendo izhira. Vanotibatsira kunyora zvinhu zvese izvi vakasiyana namadzibaba nzira ivavo, asi vanonzi madzibaba gwendo izhira. Kana tichitaura pachizezero kuti rwendo inzira, dzimwe nguva munozopedzera mangoti madzibaba gwendo zhira, makubvisa ai uyawe. Alright, yatitaura kuti zvinoshanda sei, kuti rubhabhatidzo runorevei chiko, nekuti rubhabhatidzo ruripo panguva yose, haruzi rwenguva imwe chete. Yatipindei tichitanga kuvhura, ndoda kutaura pamusoro pepisarema, mapisarema 132, munamato wehusiku. Andika munoziva usiku, munamato wemurima, nguva yaunenge wakupinda iwewe murima, paunenge wakuvhara maziso ako kuti uzorodze nyama yako nemweya wako unenge uchidawo zororo zvakare. Saka ndakuti munamato wehusiku wasiyana nemunamato wamadekwana. Ndingauti munamato wamanheru. Zvichienderana nekuti munonzwisa kuti manheru zvinoreve chii. Asi hatitangirei apa, tine mavhesi akati kuti ekuti ndikurakidzei kuti rubhabhatidzo rwaJesu runoitika sei, runoshanda sei muupenyu hwenyu. It's not a one time thing yekungoti takaombekwa takazviswa maoko pamusoro, mweya mutsvene wakauya matiri. Mweya mutsvene waMwari unofanirwa kugara uri mamuri zuva nezuva. Asi ndoda kumbokupai muenzaniso wekuti unenge uchishanda sei. Unoshanda pazvinhu rubhabhatidzo iroro runoshanda pazvinhu zvakawanda zvenguva dzose zvadzo, asi pane maipirwo azvakaitwa mupisarema 132. Asi isu hatitangei zvedu nemuparidzi 8 verse 2 inotaura ichiti, keep the king's command because of your sacred oath. Ndiro vhesi rekutanga. Vhesi rechipiri, mavhesi mairi, verse 5 and 6. Whoever obeys a command will meet no harm, and the wise mind will know the time and way. For every matter has its time and way, although the troubles of mortals lie heavy upon them. Zivai nguva nenzira. Okay? Mapanzwa kapo. Asi chikuru chandada kuti muzive izvozvo, takati Johani wakauya uri pamurayiro. Zvikanzi imimi gamuchirai murayiro, muteerere mumurayiro. Makateerera murayiro makauita, muzviwana imimi maapa mweya. Zvikanzi obey the king's command, zvikanzi teererai murau wamambo. Nikupanzwa kapo. Zvikanzi wose anotenda kumurau haangawane chinhu chinomukuvadza.
uyezve wakachenjera achaziva nguva nenzira. Isi tiri kutaura nechi? Pamusoro pemunamato werima wehusiku. Iwe waakurara, hauitwe munamato uyu usati waakurara. Haungati na 6 ndo pandinoita muteuro yangu iya yakatarwa iya zvakwana. Aiwa, uyu munamato waunozoita usiku waakuda kurara, waakuisa matama ako pasi kuti uvhare maziso ako usiku hwasvika. Zvikanzi pane nguva nenzira. Alright. Pane mamwe mavhesi andakaida kutaura akawanda. Zvinhu zvose izvi zvandinoda kutaura nhasi izvi zvine chekuita naMark 1. Marko 1 watanga tichiverenga uya waJohani Mubhabhatidzi nokubhabhatidzwa kwaJesu. Rubhabhatidzo rwaJesu rwakanga ruri rubhabhatidzo rwani? RwaJohani Mubhabhatidzi. Asi Jesu akazopamhidzira rubhabhatidzo rwemweya. Iye pachake akabhabhatidzwa naJohani Mubhabhatidzi. Okay, yatimbomirira ipapo. Toenda kuchirongwa ndikuverengerei. Zvikanzi papisarema 132, rwiyo rwerwendo. Haiwa Jehovha, rangarirai Dhavhidhi namatambudziko ake ose akasangana nawo. Akapika mhiko kuna Jehovha, akaita mhiko kuna Wamasimba waJakobho achiti, handingapindi mumba mangu kana kuenda kundovata pamubhedha wangu. Handingatenderi hope mumaziso angu kana kutsumwaira mumeso angu, kusvikira ndawana nzvimbo yaJehovha, nzvimbo yokugara yoWamasimba waJakobho. Iroro vhesi ndo ratiri kutaura pamusoro paro, vhesi 5 repisarema 132. Takazvinzwa muEfurata, takasangana nazvo muminda yaJaeri. Tikati, ngatiendei kunzvimbo yake yokugara, ngatinamatei pachitsiko chetsoka dzake. Haiwa Jehovha, simukai muuye kunzvimbo yenyu yokuzorora, imi neareka yesimba renyu. Hazvinei neZioni. Zioni harina zvarinobatsira riya. Jerusarema harina zvarinobatsira. Ringori part of history chete. Ndiyo yatinoti kana tapinda mumashoko aishe wedu Jesu Kristu, it's a parable. Zvinobatsira pamaparable. Maparable akangogara aripo kubva kare. Saka kungozivawo nzvimbo yacho, nekuti Zioni zvinomirira ichi, nekuti Jerusarema zvinomirira ichi, nekuti makomo aJerusarema anomirira ichi. Ndiyo parable yacho iyoyo. Kufanana nemienzaniso kana mifananidzo yaingopuhwa naishe wedu Jesu Kristu nguva yose yaaidzidzisa vadzidzi vake. Asi ndikati pavhesi 7 pane shoko randinoda kuti mubatise. Hanzi ngatiendei kunzvimbo yake yokugara, ngatinamatei pachitsiko chetsoka dzake. Ndimo mumwoyo menyu nemupfungwa dzenyu nemundangariro dzenyu. Muri kuona? Jesu, Mwari ndiye anotouya achigara mamuri. Jesu ndiye anotouya achigara mamuri. Ima mufanirwa kuenda ikoko, iye ndiye anouya kwamuri. Saka kana makuenda panguva yekurara, iye ndiye achauya mumwoyo nemupfungwa nemundangariro. Nekuti Mwari nzira yake dzimwe nguva yekutaura nayo nesu ndiyo yaanotaura nesu pakurota. Nyange zvino tichirota, vanhu vatinongogara rota ivo varoyi vaya vane pfini, vanofamba vachitaura zvisina basa, vachiparidza zvisina basa pamusoro pedu kuti vasimbise shoko ravo, vouya vakuda kutora masimba patiri, vakuda kutiroya kuti titadze kubudirira. Vanhu vokurombesa vamwe vaya, vanhu vaya vekuita sei? Vekuda kutadzisa vamwe kuti vabudirire. Chitsiko chetsoka dzake ndimo mumwoyo mako imomo, mupfungwa dzako imomo ndimo mune nzvimbo yake yaMwari. Hakuna kumwe. Iwe ndiwe tebhenekeri yacho pachayo. Ndoda kukusimbisai naEzekieri verse 24. Ezekieri 24 verse 21 to 22. Dai ndaikwanisa kuverenga ndaitoita memba, nekuti nenda kutoita sei, ndakambozvitaura kuti kana wakutongobva wakutombovhura mapeji eBhaibheri wakutorasika pane zvinhu zvaunenge uchiparidza, unofunga kuti une mubatsiri. Zvinoini nyaya yekurangarira mavhesi zvinonetsa.
Ezekiel 24, is it? Yes, 24, verse 21 to 22. Vamwe matopa wana kudhara hand. Panoti. Say to the house of Israel, thus says the Lord God, I will profane my sanctuary, the pride of your power, the delight of your eyes, and your heart's desire, and your sons and your daughters whom you left behind shall fall by the sword. Nomunondo. And you shall do as I have done. You shall not cover your upper lip or eat the bread of mourners. Imba yake yokugara, imi ndimi tebhenekeri yemweya mutsvene waMwari. Zvinotaurwa naPauro izvozvo. Kune imi munongoverenga New Testament chete, muchiti yakakwana. Munokwanisa kuenda kudenga neNew Testament chete. Kana muchiinzwisisa, kwete kuzoiisa nepenyu. Munokwanisa kuenda kudenga neOld Testament, kana muchirinzwisisa, kwete kuzoiisa nepenyu. Chinokonetsa ndechekuti pane pamwe pamuchasirira mukatadza kukwana. Saka mabhuku ose, testamenti yakare netestamenti idzva, zvakanaka. Zvakakwana, zvakatodaro, zvose zvinofanirwa kuverengwa. Hapana testamenti yakare yakarashwa kuti tingogamuchira testamenti idzva chete. Uye zvatikwanisa kurasta testamenti idzva takangogamuchira testamenti yakare. Ndozvinotaura Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi upombwe ihwohwo, hapana chamunenge muchiita. Verse 8, Psalm 132. Haiwa Jehovha, simukai muuye kunzvimbo yenyu yokuzorora, nzvimbo yake yokuzorora usiku hwoga hwoga mumwoyo mako, nemupfungwa dzako nemundangariro dzako. Imi neareka yesimba renyu. Areka ndiyo inechi? Bhokisi riya harina basa. Mirau yaMwari ndiyoyo yatinofanirwa kutevedzera. Asi mirau yaMwari yakazoiswawo naJesu kuti ive nesimba hati pamweya. Saka zvakanaka kuti tive nemirau yakanga iri muareka iya. Asi yakawanda ka, haingori 10 chete, yakawanda zvikaita. Tinoda kufanirwa kuirangarira uyu. Usati waenda kunorara, chimbofunga kuti watadzirani zuva rose. Pane chawakanganisa zuva rose. Utendeuke pachivi chako, utendeuke pamhosva yako. Pupura kuna Mwari. Kunonzi kuita sei kwewe? Kureurura zvitadzo zvako kuna Mwari. Zvichida Mwari angauya akaswa kubhabhatidza usiku wakarara. Mwoyo wako nepfungwa dzako dzagadzikana. Zvikanzi vaprista venyu dai vafukidzwa nokururama, dai vatsvene venyu vaimba nomufaro, ivhesi 9. Nokuda kwaDhavhidhi muranda wenyu musaramba muzodziwa wenyu. Jehovha akapika mhiko kuna Dhavhidhi, mhiko yechokwadi asingagoni kushandura achiti, mumwe wechizvarwa chako ndichamugadza pachigaro chako cheushe. Ndiye Jesu watinenge tichiti ngaauye apinde mumwoyo make medu agare pachigaro chake cheushe. Nyangwe taakuenda kunorara usiku, sezvatinenge tichimuda pakuswera kwezuva. Zvikanzi kana vakomana vako vakachengeta sungano yangu nezvandakatema, zvandakavadzidzisa. Kutadza kwedu kunotishayisa rugare naMwari, nyangwe nehusiku. Vamwe wenyu ndimi munomugaka, vamwe mwenyu ndimi munotomutsa vamwe. Handi? Vamwe venyu ndimi munoita zvimwe zvinhu mukati merima, mweya yenyu haizorore mukati merima. Makarara, makamuka, munenge muchingotaimira kuda kunetsa vamwe chete. Vanhu ivava havana Jesu, nyangwe vakamupupura sei masikati. Asi pane vanhu vavanonetsa usiku ivavo, vanokwanisa kuva naJesu. Munamato uyu ndewe vanhu vose vaviri ivavo. Ndewe munhu wose munamato usiku kana wakuenda kunorara. Chakanaka kuchengeta sungano yaMwari nguva dzipi zvadzo. Asi nenguva dzekunorara, rangarira zvawaitirwa kana kuti zvawaita kuna vamwe nokuna Mwari. Tapedzisira pavhesi 12 kuverenga. Kana vanakomana vako vakachengeta sungano yangu nezvandakatema, zvandakavadzidzisa, ipapo vanakomana vavo vachagara pachigaro chako cheushe nokusingaperi-peri.
munoona kuti imwe mweya inozoafekta vana vedu, ndisu tinenge tazvitanga tazvivamba zviya zvekuti kana unoziva pane murau wekuti wakatoti watakapuwa naPauro wekuti musati maita nyaya dzebonde mombotanga maita semanamata, especially kune imi vakaroora. Handisi kutaura kuti kune vanhu vasina kuroorana kana kuti vanhu vasiri kugara somurume nemukadzi. Handisi kutaura vanhu vanoita zvokubira, vanhu vari kuita zvokupombwe, kwete. Ndikutaura vanhu vanotozikana kunzi ava ndibaba namai nyangwe vasina vana. Zvikanzi pane munamato uripo musati maita bonde. Ndikati pane nguva yekufadzana nenyama, izvi zvakafanira. Ini ndinoti munamato uyu ngauitwe kana kuchinge mapedza izvozvo makurara. Anokuti vamwe wenyu munongoti muchiri kungoita izvo mobva matongorara dzepfundi chaidzo. Vamwe vanorara vari pamusoro, vamwe vanotozoita zvekubviswa nevamwe vavo kuti ava vaneta. Muri kuzviona? Asi vamwe ndovanoti vakangopedza vombozvigeza ndikuti uyu munamato unozoitwa. Handisi kutaura kuti pakati peusiku hamuzoita futi, handisi kutaura izvozvo. Ndingotaura kuti munamato wekuti murare zvakanaka, Mwari ari mumwoyo menyu. Zvikanzi nekuti Jehovha akasarudza Zioni akarida kuti huve ugaro hwake achiti, Zioni ndati harina basa iri. Musafunge zvenyu nezveZioni nezveIsraeri iri kuMiddle East uku. Funga imi mwoyo menyu ndipo pane dombo ipapo, dombo rekupira, ndo guta rekupira. Iwo ndotori guta racho iro, munogara mweya waMwari. Iyi ndiyo nzvimbo yangu yokuzorera nokusingaperi peri. Ipapo ndipo pandichagara samambo nokuti ndakapada. Zvikanzi Pauro anotobvunzawo kuti hamuzivi here imimi? Musasvibisa tebhenekeri dzenyu idzi, nekuti ndidzo tebhenekeri dzemweya waMwari. Haana kumboti mweya waMwari uri kuZioni, uri kuIsraeri, kuti mutombofanira kumbotanga mambonopfuura nekuIjipita kana muchikuenda kuIsraeri, kwete. Kuti endai kuJerusarema nendege, kwete. Akati imi ndimi tebhenekeri yacho yaifamba murenje ichiita zvekutakura. Ndiyo tebhenekeri yamakatotakura iyoyo inofanirwa kunge ine mweya waMwari. Tebhenekeri yemweya mutsvene waMwari. Zvino pane mweya mutsvene pangawanikwa chakaipa here? Ungangorotswa chakaipa, nekuti nyangwe naAbhurahama wakarotswa chakaipa. Akarotswa zvikanzi rima guru rakauya pamusoro pake, akarotswa pamusoro pekutambudzika kwavana vake kwemakore 400 vari munyika yeIjipita. Hazviregere kuuya, asi unenge uchitongorakidzwawo naMwari. Regedza Mwari akurakidze panze pekuti vaya vanoshanya vaya vepfuma vekuda pfuma maningi ava, vaya vekuda kushayisa vamwe kuti aiwa ava vangabudire, isu chete ndisi tofanira kubudira. Vekuswero taura zvisina maturo, vachikunyeyai, vachitaura, vachingokudzikisirai isu kuti zviite kunge zvinonzi ivo ndivo vakarurama. Kana vaona mobudirira vakuita sei? Vakuwedzera uturu hwenyoka dzavanobata, handi uturu hweuroyi hwavo, kuti imi musabudirire, kuti zviite sekunge zvinonzi vanotaura chokwadi. Havataure chokwadi, vane manyepo. Munofanirwa kutovati kwamuri, ibvai kwandiri mana Satani, ibvai kwatiri isu. Zvikanzi imi ndimi vanoitwa sei naMwari. Taverenga vhesi 14. Iyi ndiyo nzvimbo yangu yokuzorora nokusingaperi. Ipapa ndipo pandichagara samambo nokuti ndakapada. Ndichariropafadza nezvakawanda, ndichagutsa varombo varo nezvokudya. Mweya anokuzadza neusiku, anokuzadza neusiku, kwete nenzira yamunofungira imimi. Anokuzadza nezvinhu zvemweya, zvinhu zvezivo, zvinhu zvoungwaro, zvinhu zvoupenyu usiku ihwo. Kana uchienda kunovata tebhenekeri yako yakachena, zvikanzi ndichafukidza vaprista varo noruponeso, uye vatsvene varo vachagara vachiimba nomufaro. Hakuna muprista wangu nganditarisa ukati uyu ndiye anotidzidzisa, uyu ndiye muprista. Handingazvirambe kuti pamwe ndakaita semuprista.
handingazvirambe kuti ndiri madzibaba, handingazvirambe even wakanditi ndiri muprofita, but of course handifunga kuti ndiri muprofita. Zvinhu zvazvinonzi nyangwe navakanga vari vaapostora vakava vaprofita, nekuti shoko ravakataura rakanga riri razvokwadi, rakauya pakupfuura. Nyangwe zvavo vaitaurira panguva dzakanga dzisiri idzo dzavo, vaitaurira pamusoro penguva dzakanga dziri pamberi kure kure kwazvo. Zvikanzi zvichafukidza vaprista varo noruponeso, uye vatsvene varo vachagara vachiimba nomufaro. Muprista ndianiko? Muprista ndiwe iwewe unoverenga shoko raMwari. Paunoverenga uya uchidaidzira mumwoyo mako nemuromo yako, nyangwe uchita kazevezeve, asi uri kutopupura zvakanyorwa naMwari, uri muprista. Ndizvo zvakanakira kugara muchiverenga shoko raMwari, nekuti nyangwe nevanhu vakare vakanga varipo vaIsraeri vakatidzidzisa nguva nenzira. Ndikupanzwa ka? Nguva nenzira zvakagara zviripo zvinoita kuti tigare zvakanaka muumambo hwaMwari. Hongu pane nguva yekuedzwa navakaipa vanouya pekuedzwa. Kwete kuti unoenda kunorara wamboona mapurogiramu aya epabonde anonyangadza mapurogiramu aya. Umbotanga waona Hama House of Horror kana kuti zvana Dracula zviyazvi. Hazvifanirwi kuitwa kana wakuenda kunorara. Enda kunorara wakachena. Ende ndotodzokorodza futi, musazoti ndakakurambidzai kuti bonde, itai bonde. Kana muchigeza mogeza, munamata, morara manamata maneta zvinhu. Makazviita izvi muchaimba nemufaro, muchagara muchiimba nemufaro, muchiti Mwari wakanaka. Zvikanzi pano ndipo ndichameresa nyanga yaDhavhidhi, uye ndichatungidza mwenje womuzodziwa wangu. Jesu ndiye anozvarwa mukati momwoyo wenyu. Jesu ndiye anozvarwa mukati memwoyo wenyu. Asi chikuru pamusoro paJesu ndicho chiko, ndiwo mweya. Musatarise zvinhu panyama. Mweya unobva papi? Pashoko raakataura. Mweya unobva pamurawo. Murawo watotaurwa kunzi wakanaka, ndiwo watinofanirwa kutedzera. Mupisarema irori, kuti iwewe pachako urare wagadzirisana nemurayiro. Jesu agova mauri, mweya ugova mauri. Zvikanzi ndichafukidza vavengi vake nenyadzi, asi korona yake ichabwinya kwazvo. Amen. Ndo mashandiro anoita rubhabhatidzo rwomweya. Haupo kuti mazvinzwisisa. Kana kuti ndichazozvidzokorodza mumwe musi zvakare, kana kuti ndichakupai nemamwe mapisarema neimwe nzira, kana kuti nerimwe shoko neimwe nzira. Ndikati uyu munamato wamanheru unotiudza pamusoro pezvatinofanirwa kuita manheru tisati taenda kunorara. Tinofanirwa kutsvagira Mwari nzvimbo, inzvimbo yake nakudhara, asi anofanirwa kudzoka matiri. Mweya waMwari unofanirwa kudzoka matiri. Jesu anofanirwa kudzoka matiri, agare nesu pakurara, atichengetedza. Nyangwe takafa tiri kuhope, Jesu anofanirwa kunge aripo patinofa ipapo. Nyangwe zvikanzi hondo yatanga tiri kuhope, takafira kuhope, taita zvekuurawa nekudimurwa, takavata zve, Jesu anofanirwa kunge aripo. Zvikanzi Dhavhidhi rangarirai Dhavhidhi namatambudziko ake ose aakasangana nawo. Izvi kunzi matambudziko izvi zvikazvi ndihwo upenyu hwedu hwatinenge tichirarama zuva rose pakubata-bata kwedu paya. Zvikanzi panguva iya Mozisi achifamba navaIsraeri ari murenje, waiti kana vosumuka pane zvaaitaura. Toda kuti muzvirangarire izvozvo.
zvikanzi pavanenge vatimika magonhi vatimika magonhi vamisa matende avo, gore razorora patebhenekeri zvichida hwava usiku, Mozisi aitaura chimwe chinhu zvakare achiti, Mwari dzokai kui, aiwa ndoda kuti muzozvipedzisa moga, muzozvitsvaga moga. Dhavhidhi wakapika mhiko kuna Jehovha, akaita mhiko kuna Wamasimba waJakobho achiti, ndiyo mhiko yandinoda kuti muitewo nhasi, kubva nhasi zvichiendera mberi, nguva yose yamanenge makusvika panguva yokurara, kuti handingapindi mumba mangu, handingavhare maziso angu pamubhedha wangu pandinenge ndaenda kunovata, kana hope kuti dziuye kwandiri ndisina kutsvagira Mwari nzvimbo yake. Anzi kusvikira ndawana nzvimbo yaJehovha, kusvikira ndave nerugare mumwoyo mangu naJehovha. Kana ndine munhu wandatadzira, zvokwadi mwoyo wangu unofanirwa kurwadza ndisati ndarara, kuti Mwari ndakanganisira munhu uyu, ndigopupura ndigonamata pamusoro pazvo, ndigofuma mangwana ndichinogadzirisa zvandakakanganisa. Ndo mwoyo unodikanwa nemunhu waMwari iwo, kuri kufunga kuti mhosva inongorova. Mhosva hairovi. Kana watendeuka so, dzimwe nguva unorangarira mhosva dzawakatadza kare kare, uri kuma 5 years old, unotodzirangarira kuti paya ndakazoba shuga paya, vanhu munhu vakazomwa tii isina shuga zuva rose, ndabwira shuga yose ndapedza, yanga yasara mumba. Andikaureurira mhosva yavo. Pamwe vanhu vawakabira shuga ivo havasipo, vakaroora vane dzimba dzavo, baba vako namai vako vanenge vari kumwowo, iwe uri kumwowo nemhuri yako, wakura watochemberawo futi, asi wakaba shuga iwewe. Kana wazvirangarira izvozvo, pupura, reurura pamberi paMwari usati waenda kunovata. Haikuna kurara nechipi chaunenge warangarira. Chimwe chinhu futi chandoda kutaura ndechekuti, mweya wokusarangarira zvaunenge watadza wakaipa, chii chiri kukufukidzira kuti usazive kuti apa ndakanganisira munhu? Kusaziva kwako murayiro, kusarayirwa here muupenyu hwako iwe? Hakuna rimwe inzwi rinotirayira kusara kweinzwi iri ratinoverenga mazuva ose. Zvikanzi takanatswa kare nenzwi ratakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Iro Bhaibheri rese rinotinatsa iri. Kana uchingonzwisisa chete zvarinoreva, wakanatswa kudhara. Asi kunzwisisa kwako hakungambofa kwakaguma, kunobva pane chimwe chinhano kuchienda kune chimwe chinhano. Saka ungati ndakaverenga Bhaibheri, hauna kumboriverenga. Ramba uchiverenga. Hakuna kuzorora pakuverenga Bhaibheri. Kana uchiita chapter pazuva zvakatonaka. Zvisinei kuti unoita chapter wanongapo, kana kuti unoita chapter by chapter kubva kuna Genesis kusvikira kuna Revelation wokupedzisira. Asi rangarira kutsvagira Mwari nzvimbo yake, kutsvagira Mweya Mutsvene waMwari nzvimbo yake, kutsvagira rubhabhatidzo rwaJohani urwu rwakanga rwuri symbolic, rwokureburura, rwekutendeuka, rwokuita sei rwokubhabhatidzwa pakunyikwa mumvura. Zvikanzi iwe wasukwa, unosukwa neshoko raMwari. Ndikati ipapa handikuudzei ipapa kunzi masukwa neshoko raMwari, nekuti imi munofanira kuzviwanira mega kuti muchasukwa sei neshoko raMwari. Mugobudisa muchero unoenderana nekuita sei, nekutendeuka. Iri inzwi randiri kutaura iri hariwanikwe muchapta yakwamake, rinowanikwa kune mamwe magospera ana Luka ana Matthew. Zvida kunana Johani, tibuditsai muchero unoenderana nekutendeuka kwenyu. Muchero unoenderana nekutendeuka kwenyu ndio unobva pazvivi, muchiita kurayirwa kwamunenge muchiitwa, kurayirwa kwamakaitwa neshoko raMwari. Ndingati naiwawo zvangu, mashoko iwawo ndingangoti ndapedza.
Asi rangariraiwo kutendeuka kwaZakeyo. Kutendeuka kwaZakeyo. Jesu paakauya mumba make, Zakeyo wakaita sei? Wakavimbisa kuti izvi ndizvo zvandichaita izvi, kurakidza kutendeuka kwake kuti zveshuwa ndaziva chivi changu nhasi. Nhasi Ishe wangu andishanyira, ava mumwoyo mangu, ava mudumba rangu. Ndakufanirwa kubudisa mabasa ekururama zvandakaba ndichadzosera, ndigorarama nekururama. Vamwe venyu mungati haiwa, kana torara vaya vanoshanya usiku vachatishanyira, vaya vanoshandisa vanhu usiku vachatishandisa. Masatani ose aya nemadhiabhori ose aya anonzi madiablos achatishanyira usiku. Asi ndiri kutaura kuti inini kana maita nzira yorubhabhatidzo rwaJohani, nzira yokureurura nekutendeuka nekubhabhatidzwa nekubuditsa muchero unoenderana nekururama, zvokwadi vavengi venyu vachakutyai. Ndizvo zvataurwa mushoko rino papisarama 132 kwokupedzisira. Zvikanzi vavengi venyu vachaita sei? Vachanyara. Hakusi kuti vanosvoda vanhu vaya. Vanhu vaya havasvode, havana ganda kumeso. Zvinhu zvavanotaura vanoita vari kutaura zvochokwadi, ivo vachiita sei? Vachinyepa. Havatauri pamusoro pehuroi hwavo hwavanokanganisa vamwe. Havambopupure pachena. Havambopupura kuti isi munhu uyu ndisi takamuroya takamutadzisa. Havamboona vakamira pachituru kana pasituru vachiparidza kuti ndisi tiri kuroya vanhu ava ningi. Musaone kutadza kwavo. Asi vaRoma 8 verse 31 to 39 inoti chiko? Ndiani uchakupai mhosva kana mava muna Ishe wedu Jesu Kristu? Kana mava propati yaIshe wedu Jesu Kristu, Jesu wauya mumwoyo menyu, ndiani uchakupai mhosva? Naivo varoyi vanopupura vachiti makateerera ng'anga dzose dzinoroya idzi. Dzinopupura kuti dzichiti chii? Munhu haungaroyiwe kana usina chawatadza. Handi chokwadi ichocho. Handi chokwadi. Vanoziva kuti havasi kutaura chokwadi. Nekuti vanoshandisa, kana inini ndinenge ndatadzirana nemumwe, imwenda nerusere kwaari, mundiroya inini kuburikidza naye nekuti ndakamutadzira kawo. Havatauri chokwadi vanhu vaya. Ivo ndivari kundiroya, asi handina kutadzira munhu. Ndangotadzira nemunhu chete. Ndiwo ndinofanirwa kugadzirisana naye. Kana wava propati yaJesu, hapana ungave against you. Wava propati yaMwari. Kana David anotaura kuna 2 Samuel 24 verse 14, achiti Mwari, kana kuri kutadza kwangu, imi rovai chete, imi chete ndimi munofanirwa kundirova. Musaregedze munhu achindirova, nokuti imi mune nyasha, vanhu havana nyasha. Ungati dai vakanga vane nyasha, vane tsitsi, vaizokuroya here? Hama vadiwa, naiwawo mashoko mashoma ndinoti chisarayai. Mwari aropafadze shoko rake raverengwa, agoropafadzawo neshoko rake rataurwa.